Sezvamuri kuona in the video muri yeZimbabwe panguva ine chitiko chinosirisa chinoonekwa kunzi aiwa ma5 Chinese nationals panguva ino arrestwa in Mutoko panguva ino after they've gone down a Zimbabwean panguva ino achidhimanda kuti aiwa pave neincrement in salary panguva ino kuri kuonekwa kunzi maChinese panguva ino vanoonekwa kunzi vanosvika 5 vanosunga mwiri wake aiwa ndobva vamuviga in a bush but unfortunately panguva ino kunoonekwa kunzi vamwe vanoshandidzana naye nevamwe vanogara munharaunda iri pedyo vauya vakadiscover the body ndobva vashedza mapurisa but mapurisa asati asvika panoonekwa kunzi these Chinese nationals vambodzingirirwa nevanhu vachitambudzwa nevanhu kunyange zvavo vakava vasingarohwi but panguva ino kunozoonekwa mapurisa azosvika achizouya ndobva azotanga kuzonyararidza vanhu achivaudza kuti avo musavarova nevanga vaida kuvakuvadza nobva vamisiwa but chitiko ichi chitiko chasiririsa mhuri yeZimbabwe chinozoonekwa kunzi these Chinese vamuri kuona ava vari kuonekwa kunzi they are abusing my citizens vanoonekwa kunzi ndo varidzi venyika panguva ino kuri kuonekwa kunzi these Chinese vanhu vari kudhimanda kuti aiwa ngavadzokere kunyika yavo nyika yeZimbabwe izviitire mabhizinesi avo akaita sekumaina chitiko chinoonekwa kunzi these Chinese nationals kana uri wemuZimbabwe ukaenda kunyika kwavo ngobreka any law zidha unokwanisa kana kutohengewa kana kutodhipotiwa kana kutosungiwa but muno nyika yeZimbabwe zviri kushamisa vanhu kuti why is it maChina ivavava vari kuya panguva ino vachiprotectwa nethe government vari kunyazi kuonekwa kunzi vari kuabhusa macitizens kuvapa mari dzishoma kuuraya nezvimwe zvakadaro mbotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pevhidhiyo ramaona iri bhuda comment section medu mafungiro enyu subscribe or like check on the bell icon.